Ruguru serial killer Animal Shisha was seen being carried by another inmate arriving at the Harare Magistrate Court for routine remand. Askongo muzvuzvurudza because he doesn't deserve a wheelchair. Chite munhu wacho akamubata wakamusimudza is also useless and is probably carrying his wife. Asi prison officers chiko chikumboitika uko. Mukomana anenge ari kupiwa VIP treatment because last week vakamutakura nehelicopter apa akuti wakacheche kutoitwa kababy zvake. Veduwe mawardens vari kutiregerera uko. This guy needs to walk negumba iroro iro zvekuti hey ane marights ndezvekumusha kwawo zvekunzi hey maprisoners ane marights ane chii aiwa apa hatitoda kutombonzwa zvemarights. Aifanira kutongoita chamupirigora akananga kucourtroom ota plan aingofanira kungonzi ita plan shamwari uri kudiwa mucourtroom namba chakati umo ndomauri kudiwa umo svika how uchaita wega kuti usvike ikoko toda wasvika ikoko because the way aiuraya vanhu yaya aita plan apa ngaachiita plan angatadze kuita plan yekuti gumbo small kaya yekuti gumbo rakashudwa ngaashandise one iroro. Maleg irons anawo mumakumbo ayo ka aingoita kuti aite chamupirigwe zvinhu zvacho soka ndopa achaudza vamwe vanhu kuti ane broken leg plus maleg irons haanzi kwabata mukomana zvimwe ndezvimwe aminoti achiri kusekerera here apa kana kuti akunyatsoratidza akunyatsozvinzwa manje kuti now I can feel the heat. Ko iko prison kwacho hakuna mawheelchair here for starters hakuna here kana kuti dedze great man anovadonetera kana one zvayo yekuti vanofanira kushandisa. Hurumende yedu kana ichishaya wheelchair kuprison kana kusina kucourt man kana kucourt kusina kana kuprison kusina mawheelchair zvinhu zvacho ndoko unonyatsonena kuti nyika yacho ika kwatiri kuenda chaiko nayo hakuna kwatiri kuenda ndopa achaita zvirema here wheelchair ndopa government ndopa ichapa zvirema ichishaya kuti like major offices avo nemajor places avo asina mawheelchair ndo pachazoonekwa zvirema. I forget. I wonder kuti uyo prisoner uya prison wardens vati chii prison officers vati ndiani ada kutakura animal kana kuti animal ndiye akumbira. I mean, I don't know what was the discussion but anyway upenyu uyu aiwa zvakaoma. Uyu ndiye achaudza vanhu kuti ndakanyepedzera kupenga but apa ndaraita mafesi angu izvi zvandikaita izvi hazviitwe. Ko kumbomuunzawo kuLimpopo river kunenge kune makarwe anenge ari kuda nyama makarwe aya ari ikoko kana vanyanyoshaya anoita zvedeath penalty iyoyo anoita zvehanging kana vamushaya ngavangouya zomukanda muna Limpopo river zvingopedzerana nemakarwe arimo. I just can't wait to hear what transpired in court today. We'll keep you updated kuti vanzi chiiko ivo vaanimo vanenge vari kupiwa treatment yekuti we are not expecting to see drama rese iri chiitika iri because isusu toda kutoona achitofurufushwa achito like vari on their like mapurisa achinyatsoratidza kuti tiri pabasa. You see ndo zvatinoda kunyatsoona izvozvo not zvatiri kuona izvo kutoti ari kutoitwa mucheche ari kutoitwa zvake kunge special prisoner handisati ndambozvinzwa inini kunge ndiri kuona movie makambozvinzwawo kuti maprisoner anotakurana. I mean pamwe ndo zvinoitika handizivi. I'm not really familiar handisati ndamboshandako kana kuti chimbondibatsirewo kuti ndo zvacho here zvinoitika kuprison kuti vakasvika pakoti zvinonzi kana paine munhu ane injury anonzi berekana ikoko takurana ikoko zvinhu zvacho. I don't know what you guys think. Let me know in the comment section what are your thoughts panyaya iyi. Wasina subscriber, please make sure that you are subscribed and see you in my next video. Road to 50,000. We are almost at 34. Please do the right thing.